ZANU PF on the third term. The Director for Information and Publicity of ZANU PF, Comrade Marapira, has provided clarification on the party's stance regarding the third term. Sanbe na mashoko abdashi togo pana panodi bo subscribe oleka utina on the bell icon. Makona kumasvingo neku Midlands Province vakamhanyisa General Chiwenga vachiti aiwa avakwanisa kupinda mu succession ring. Zim Mnangagwa arifana kutonga till 2030 afana extend term yake constitution ingatochinjiwa. Sana pena mashoko achiclarifywa aiwa pana na information and publicity director wa ZANU PF anoyanyira achiti he emphasized that while the party upholds the principle of freedom of speech within its membership, the official position on the third term remains in accordance with the statement made by President and First Secretary Dr. Zim Mnangagwa. Ariko achidismissa vanhu kutora zvakutora kumasvingo neku Midlands Province vachiti tukamiri wenyika toda kuti aiwa extend his term. Tikuona kuti pane ma-allegations ari kufamba social media zvinzi aiwa immobilization, pane ethnic force iri kuwapusha kuti aiwa ngavaite that mobilization vachikambirira for ED. But tikuona kuti panapa director of information ari kuyatara mashoko kuti aiwa hatimbomira takabatira pakasiwa batirwa nemukuru nemutungamiri wenyika. Saka chimotodzera mafungiro ndozoti aiwa vanhu vane mafungiro akawanda, mamwe vari kuti aiwa it was just a dummy statement vaida kungotaura, but ivo vane intention yekutonga beyond 2028. Saka chimotodzera mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau ipi. Nemucomment section medu tsanga no subscribe, like, so turn on the bell icon.